Ambukena. Ashala mashandi. Ashala mashandi. Akera. Asala masiku mwadiko. Asala maji. Amen. Shanda mashinda. Daza di. Nyai? Unda utaurira pasi. Hapana mukadzi bana. Hapana mukadzi bali nyaya iripo nyaya kushira. Taurisa. Zvetora last part 1 zvese. Part 1. Musiyabate chamba. Part 1 waita nyaya kushira. Chiuza vanhu ma techniques. Ayo shamwala sipamba penyu bata pana vakadzi ndo nyaya dzacho. Isusu nyaya itotaura pa part 1 pepa taitaura nyaya yekuti sei tichidzidzisa vanhu kune macelebrity ini ndiri celebrity zvangu vanhu vasingadzizivi vameneko nditori celebrity nechimuna ngodzi nechikudzidzisa vanhu how to kusvira mukati chete ndio basa kufunga vanhu vese vanodizitana unama chete ndio nyaya iyi yekusvira munhu nelati time takavaudzidzisa kuti munhu anosvirwa zvese nekumanyuka kuti ukasvira munhu nekumanyuwa hambofa akakukanganga hazviite saka ini nchiyotongodzoma mumafera angu kune vanondisimbisa unenge uchionawo mani ndo nyaya yangu iyo yegore rino ene ndiyo nyaya dzedu dzese dzazvinokuitika kumbari kusvira chete vakadzi ngavasvirwe kusvira pepe nekumhata kwekuya vakadzi ka hautunde handiti unozomurova futi nepabechi handiti kakuti pamarwerwa azvinozosati ndo secret iripo behind kurova munhu times 2 varikutaura kuti vakuita noise vari kukonzeresa asi isu tichitoona kuti titodzidzisa vanhu vese vari kumozambique south africa jamaica kupi vese tichivadzidzisa makusvira zviri kufamba sei mazuva new style 2015 production tichienda tichingorelease because dzadzadi anoita zviro izvozvo ndo zvake zvadzadzadi haimbe anongoita kuprodusa izvozvo matheory aya achidzidzisa vanhu achilecture achidzidzisa vanhu how to kusvira punani kusvika yatunda bhinzi iya inototunda ukaisvira inototunda inotoprodusa yotunda yoita wet yoita mvura nditika iwewo futi iwe mufesi rakamira kudai so unototi tsa uchitorova madeza nditika chete madeza ebhinzi mafanza angu vese hapana skiri itwa twidiki twacho tichidzidziswa kuti urova madeza zvinoitwa sei hausese unosambijana zvichiita zvakadaro vosi mangu anofanira kutanga rohwa nesauti ka ona manje dzimira kuti dzitanga kuiva mahaters ariko mahaters will love you but atina basa nemi tinokudzidzisa vanhu kusvirwa kwemunhu chete kusvika aitundisa atina basa but kune vakadzi vakawanda vari kunze kwenyika kauko vakuda kuita ivavo vanenge vane nzara vanenge vachiita nezvigunwe macha ino vanenge vari kupa nzara vakadzi ndo vaziziya vanenge vari panzara skiri yavo yevakadzi vanoita nezvigunwe chigumwe chidiki kabhozi yogati vanotoita nechigunwe kana kutenga kuita ndikukudza ini ame biggest haundiudze expect inzaika doctor shasha iyo pazveziya blambika stana inosvika kudai inoriba kudai so kochigumwe chino iwewe mandikudze manje pamboro siyanirana dzinoitwa kuona vanhu nedumbu vaya inenge dzichiperera muwest akuna pane kadora kakade kaspede uone isusu maslim body isusu tinenge tine ears madanda ekuti munhu anotosura pamuswira kusura
Yeah. Andoita bro. Anosura munhu. Kwamusira chetu chetu. Umusira. Munhu anosura. Alright, that's Yes. alright. Yes. Chainzwa, but yo pamadhira kwese utaura kuti nekumanyowa anoda kundokura. My God, kumanyowa. Usadhibheka dadza isusu tinotozora. Tisu vanhu tinotozora bata isusu. Haukwati. Ndini ndinotozora bata. Kutonzwira munhu tsitsi. Yeah. Vitori hapana inobata ipapo. Nyoro cheche onyatsomutinde. Ambozi yabuda kana ropa. Yeah. Ikoko anobuda zvakanaka. Hausati watunda uzoenda beans. Ura madeza. Ipati 2 mati. Haya Hakuna izvozvo. Hayi ipati 2 chete kungonesana. Kuzivisana nekudzidzisana. Kudzidzisana unosikaziyo mukadzi anokurambira kusagona kusvira. Yeah. Unozviziva. Right. Saka mahuri akawanda ndi. Kuzi vanenge asingagoni munhu kusvira. Munhu anogona kubuda mumba nekuti munhu anogona ane kadiki kakamboro. Asikagoni asikasviki kutsinga yacho inodiwa kuti isvike. Vanenge pagitari pane tutambo toti abate tambo. Irubber band. Yeah. Irubber band. Unotofanira kutonyatsoidhonza rubber band iyayi. Zvine mutsindo. Like last. Yes. Last number. Yeah. Saka watadza kusvika pamutsinga iyoyo. Tsinga iyoyo anongotonzi amalevels ako anenge atori alo. Autombokete. Isusu dakunzwa kuti ndosaka dati mahaters nemaclashers vanongoda kuziva zvisina basa rese. Unoiziya through handizoziva because unonoka mbudzi hauzozoti unozobatika sei pamhepo because ini celebrity unotobatika kana pawhatsapp kana pafacebook wane WhatsApp iri. Popika namba yako. uri kuona manje ane kambudzi hazvizoiti. Aiwa ko mafanzi angu. Inini mwana ndinaye. Mwana nditori naye. Mwana ariko. Kumafanzi ako kana achida kucontacta tozova namba yako. Namba yangu amazing. Ndoiziya saka tovape ndikubvunza mbunzo. Vanotogiriwa. Unogona kuvataurira. Vanotogiriwa kapa 07726999708. Yeah, it's okay Reverend. 07726999708. Saka vakubate paWhatsApp vachikupa sando dzako Papo. kana vane zvipo vachikupa futi. Tosimbisana tichitoonesana hapana kana pressure imboripa. Hatina pressure, zero pressure, pressure zero. Hapana. Uchitorwadziwa uri ikoko zvichitoenda zvakadaro zvichitoita. Ungotorwadziwa ukabhozi munhu afariwo nemunhu wese. But inini chitodzidziswa anenge asikazivi kuti munhu anosvirwa. But dadza ndambobvunza. Round rakareba sei maminutes mangani? Madamba refu. Maminutes mangani? Uri wewe as a specialist unoziya. Saka ndakunzi ndada kufa amwe ipapo nechinzi pamwe ndada kufa mangwana. Ndada kufa ipapo. Tonze ndada kufa ndada urwake kupedzisira. Last number. Baba. Aiwa. Kufa wazi. Uchimbomira korinonanzwa rodyiwa. Yeah. Yes. Rodyiwa richitwa sei kuzorora dichita richisvika nekuchitombo haudotokangamwaka kuti pamwe una mhunzi. Yeah. Uri chirwa madeza. Yeah. Svira chaiko. Saka beans ngaichi. Inoita mvura. Inoita watermelon. Yes, yarohwa, yasvigwa. Inoita chinwiwa. But inozadadza unenge uchingobhaisa zvako. Yondoti panewo futi zvimoko zvezvitora zirotira. Iwo dadza dongo kuti kusvira kusvika warara. Anenge achimwa mapiritsi. Aiyo, kuiwo asinwa mapiritsi. But mapiritsi aripo, mapiritsi anenge aripo. Mapiritsi aripo. Aiwa, akafanana newe. Varipo. Muhandisi wewe. Handisi kuramba. Ungatoripo.
sikapilisi kangu ndafunga kadonha mumba marodi pandabudisa kangu taure mapilisi ebp kusira munhu chako chete ndonyaya imboripa zvinenge zvichidawo zviripo chachichepesana usatoambochepeswewo inini ndikachepeto ndine skiro yangu yandinooti ndikabude semunhu iripo usepe pakaipa kaibasa karere piki nefoshoro kayenenge chirowa chimofunga usati watunda kumadhodhi kwekanditi usati wadziwatilisa unotomboasunga unosunga rume weya zvimaspams izvezvo unozisunga uzvimira kuti uzvipinze mubinzi unoona wabva mukuru wamunhu ndokuti munhu atarese asaukangamwe kurova noti kungorova chete kuti wanzorova haewa pane kurova shamari kwekuti munhu anosura tanga kurova kusvira binzi ngaikangwe chete hakuna imwe nyaya still but wona manje inini pane chimwe chakambondita yagezwa inenge yagezwa ipapa toraze kuti inenge yagezwa inogezwa panze chitika mukati unegeza kugeza miri chaiko kana kugeza nyange vanhu vapedza kurindisa unotopinda mushafu kuti ugere pawo kuti ukwanise kuona rimwe raundi sanongoitukaukarwa round obva shawa saka 12 rounds unokena anoti ka 12 esacha apa unotombozururawo chimbonandura chinyatsoinzwa kunhuhwa kuti unotoinzwa kunhuhwa kunhuhwa ine manhuhwiri wayo chicho pamunhu ka beans beans yonuhwa ine manhuhwiri wayo wapa time yacho inenge chinhuhwirira zvetingoida ngotase toseta bhuda kumberi adini ko vamwe vanotanza hanzi ukangokanga kahwani chimunhu chine chakunhuhwa ngosisa chido vanhu vacho vanosema ivavo ndirisaona kuti vanhu vanosiyana ini shamari kubasa kwangu ini kurova ndivhajeni kusvira vanosema ivavo vazive vanoda kudzidziswa vanoda kukanseling tichivakansela tichivadzidzisa zvinhu zvadzoswa bozvinze zvakatonzi ngazviitwa plus kasmeo kai kanofanira kungobuda unotokanzwa wega kuti aka iyi ndiyo iyi bhinzi paita zvebecha apa kusweta wabva mukuru wazvinhu masinda notokuti hanzi unongoona pono unoveza mpinyu aewa inosvirwa saveze mpinyu aewa usaveze mpinyu rasta tsvaga bhedhi svira varume ngavasaveze mpinyu ngavangosvira hakuna chimwe ende kana vachifanira kukwanisa kunanzva ngavangonanzva futi kwesi iromensi plus unonge uchifadza mumwe wako kafutika pakunahakukangamwe wamunanzva anotokutaura une mafriends ake zvandakazoitwa anotaura kuti zvandakazoitwa ine zviri zvikataurika kuti unenge watimba munhu kusvira but maroerwo acho emuchikwenzi manje asiyana nunge uchinyatorwa chimhando chezvoukuona manje ilogistics dzikuwanda wanda kuti hazvinake zvinoiswa pabhesi munhu afanira kusvirira useri kwechuru gauro ndosaka uchidzi mari inosedza nokudya kwemari kudya mari kwakasiyana umwa bhiya gocha dya mari nemboro kwakasiyana kana uchidya mari yako nemboro unosiyana dya nemboro adya mari nemboro adya mari nezvakadai zvakatosiyana
Part 2, 2015 production. Part 2015. Utasaona 5 minutes part 2 tapedzisa nyaya. Yeah, vanotuona kwese. Satadza ungatobhadhara 20 kuti chimunhu zvako zuva racho utomboti mangwana sanda ndizvo. Ungoda kuspenda mariyo kunwa uchita sei. Ubva kuti haina handichada zvokunwa pamwe ndichingotenga mogo chete nendudu rangu. Asi $20 ndeyekupa chimunhu. Unyatsota zvese zvaungochitaura kwete kusiri kuchuma. 20 haisi shomere. Anobata 50 ka. Zuva rese zvako. Because unonga kutobva 6 to 6. 6 to 6. 6 makusiyana. 6. Ozobamuka zvake umupa 50. Unorelease munhu ama-hours mangani wa 6 to 6? 12 hours. Yeah. 6 to 6. Uchirowa madeza. Nekunantsva. Nembutu Urimi uchibuda uchirowa madeza ushira munhu. Saka 50 ndo chaicho kunoti 20 unenge uchishungurudza munhu. Kuti pane 20 chomwe inozomekera uma kana mutransport anani but 50 yakanaka. Yeah. 50 iripo. Yoda tumaurati. aiwa chimomira chamwatizokwanisa kuita Mbomira ndezvebasa. tikuita zvebasa sha zvebasa zvebasa nezvegauro shamwari aiwa 50 sadhise zvimavidhio zvevanhu zvise zvibude zvipere osouya nenyaya yako tanga nenyaya yekuti esa tiri papati 2 producer wedu love them my enemies. Saka manje ngatifarire ma-enemies edu kane ma-haters Yes, kuti ngadi bai chitengera manigireni Gistina Dubai. azichi G-string Adibai. G-string Adibai. G-string Adibai. Don't make a greeting. What is it? Adibai. So papati apa watch out toza tichipa papati apa wadi unofana kuteerera atasiro zvimwe zvimagaro zvakawanda tichiwaoneso zvimwe zvimagaro zvakasiyana siyana kuti adamboda timbototwambona saka pachristmas vanhu vanofanira kunyatsokwirwa Christmas hatitauri nezve because it's a 2015 production inenge isati yapera futi tinyatsoipereredza tichopedzeredza kuti tinyatsoonetsawo mafeya redu kuti aiwa tichiripo kwese kunana Mokuseni kunana South Africa kwese vanotiona vese tichisimbisana aiwa kusimbisana ndokuri bo chete bose Africans tinotoprata zvese but manje tichitongodo rurimi rwamairoro kuti tinyatsoona kuti vele tichiita but zvese malanguage zvakawanda tinototawo but chedu chiri rurimi rwamaiti ndorwatotoda kuti munhu anosvikwa bosi tiri kutaura nevanhu kumashona kana mandevere achikwanisa kunzwa vanongonzwawo vanongo vachingonzwa wameti vanonzwawo sei but isusu zvese musafungidzira kuti hatinzwi zvimalanguage zvakawanda tichitonzwa but chatinokoshesa ndechedu chamai ichocho kuti munhu ngaite sei rurimi rwamai hanzi munhu ngaiti kwese vanotifarira tobatana pamacontact atatotaura vachinakirwa kuti mapersonally issues chidiwa futi tichimboisana makona futi tichisimbisana tiri makona imomo anoda kusimbisana tinyatsonzwa pamwe pane mahumana anga chinakidzwa kana nasedhanzi tinoona kuti zicelebrity zveshuwa riri kutaura zvechokwadi tichivagadzirisa pamwe musha dzavo waona tichikansela pamwe chiumane kachi chinenge chida kunamwawo kumhata maona manje zvinoita sei but zvine maitirwo azvo hazvinongonakidzwa but haukangamwe munhu chete zvinoitwa sei chipedzisa zvinoitwa pamahumani hatitaura kuti zvinoitwa pamafesi vamwe vanozopidigudza nyaya kuti zvakazonzi zvakadai hatidi kuzvinzwa kati zvinoitwa kumahumani kuti humani usarisa kukangamwe kuti anyatsoziva kuti tsvimbo iyi danda iri zeshuwa riri kuriwa papi pakona ese pakusvira auite thanks that yanga richivanorwadziwawo zvichingopera zvakadaro zvideso but kutoda kutozama kutoenda kumberi because hatichadi kunyanyonetsana nevanhu especially gore rino iri simbisa chete chikansela ipapo but kwedu
uchete kumberi kusvira munhu nokubasa yamaita bo hawa 2015 yakaipa production yeah saka emadminox production adijistring adi by adijistring adi by yeah adijistring adi yeah adi by adi by ibu